Nyaya yandinayo ndakapara mhosva pachipuya miti yekuponda pachipuya miti. Ndiyo nyaya yandaya nayo pano. Nyaya yandinayo ndauya kuti ndibatsirwe mudare kuti zvinhu zvedu zvinake. Nyaya yatakaita yekuponda yandakaita inini. Saka zvadaro ndakabata murume, pane vakomana taya 37 varume ava. Inini ndakazoita wechi 7 nekuti ndakasvika munhu wanga atobatwa kudhara. Saka zvadaro takakanganisa pachipuya miti nekuti takaponda mwana wachipuya miti. Saka ndo zviripo zvacho zvandauya kupupura mukati medare kuti dai tabatsirwawo kuti zvinhu zvedu zviende mune zvakanaka pano padare. Ndo mashoko angu andingakwanise kunge ndichitaura muzuva ranhasi. Tadzoka zvakare tichiri pamambo chiduku nzvimbo yeRusape. Vazhinji patakaburitsa chirongwa chedu chapfuura vaibvunza kuti ko mombe dzakazoitwa sei. Regai nditaure ndichiti takamirira kusvika kwadoka tichiti mombe dzichauya. Mombe dzakazouya hwava usiku. Tanga tisakwanise kunge tichiona matenherwo adzo. Asi chandingade kungokuzivisa ndechekuti pakaitika chishamiso chikuru sekutaura kwakanga kwaita Ngozi kuti ndikangobata iyo yemavara inobva yatungamira dzimwe dzese mombe dzakananga kumba. Ndo zvakatora nzvimbo. Hatingadi kutaura zvakawanda pamusoro pazvo nekuda kwekuti hatina mifananidzo yacho. Panhau yakatora nzvimbo iyoyi zvakaita kuti isu veDrewmas Media tive nemibvunzo yakawandisa kuti ko kana munhu akafa anoenda kopi. Tozviziva kumachechi vane mhinduro yavo, kuchivanhu vane mhinduro yavo. Asi imimi munotiwo kudini kana munhu akafa anoendepi? Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Pamusoro imambo chiduku nindoitwa sabhuku mbaimbai. Ndotonga matare na mambo chiduku mamwe machinda ari pano. Isusu takavhura dare rino irukare. Kitunga na mambo chiduku ndo baba wangu.
asi asati tambosangana ba nenyaya yakafanana neiyi yataona nhasi iyi sintaita matare edu aiuya dzauya dzimwe nyaya dzaiuya hadzo iyi iri pamberi kugara kwedu kwese inini sondo rapera ndakanga ndisipo ndichingosvika chete mambo wabva wati mbaimbai hapana chawaona ba ndikati maonei kandi sinzi takaita takavhara dare redu nhasi ndaona zvandaona pamuchazoona sondo rinouya saka ndazvionera ndega kuti munhu haurayiwe ba kauraya munhu anodzoka munhu anopfuka zvoita tozvora nhasi tazvionera panapa mazviita enyu pamusoro mambo wedu chiduku mutongi runyararo toda kutenda matongerwo aitwa nyaya iyi nevanhu vatongwa vachipuwa mhosva yavo havana kukakavara kuratidza kuti vanoziva nyaya yavakapara. Saka tinototenda nefamily iyoyo mabatanidzira vakaita zvinhu kuti zviite nyore pakubvisa ngozi yemufi mumusha mavo. Izvo toda kuzvitenda. Asi ndakukumbirazve kune vanhu vese vamwe vari pano, kuuraya munhu haizi nyore, musazofamba kauraya munhu. Ingozi inorwadza hama neshamwari pamafamilies enyu. Ndoda kutenda panyaya yabatwa pano yengozi. Vanhu ava vari kuarea kwangu, ini ndinishe matembedza. Ndinonzwa kurwadziwa nechiitiko chakadai kana chichiitwa nemunhu anofemawo seumwe munhu anenge achiuraya. Zvinorwadza. Vakauya nekwendiri vanhu ava, ndibva ndaona kuti nyaya iyi kwendiri ndaita mudoko. Sekuziva kaucha yedu kuti zvinhu zvinofambiswa sei. Ndikati regai ndiendesewo kwa mambo wangu. Ndosaka muri kuona tiri pano. Ende vanhu vacho vese vari 7 vari muarea mangu. Ndichauya navo pano vese kusvika ndakaona nyaya dzavo kuti dzaperera kupi. Saka ndine urombo chaizvo kwemuri mese kuona chinhu chakadai chichiitwa munzvimbo. Zvinondirwadza. Nzvimbo yangu yakatosvibiswa. Zvekuti dai ndaipiwa mukana wokurova varume vashama ava vaikuwara. Ngozi vakasvibisa nzvimbo yangu. Izvozvi zviri kuenda chingonzi kwaishe matembedza. Kwaishe matembedza kwakaurayiwa munhu. Urunzwa zita riri kushandiswa. Nderangu namambo chiduku. Musazviite futi bamumisha munenge muri ndapota. Usira ipapo. Orega yamuziwa. Nyaya yaitwa na Mondiso panapa aise kutanga yakambopindwa mukati merudzi rwedu mukuberekwa. Asi iyi yaitika panapa yakanyanya. Ndaindanga ndichikumbira mandinzoona chidambotosha mundimboranga vanhawa. Andiri yangu kumusoro kana kudongochaya mbichana wese vari mbiri vari wairi imbavha idzi. Saka ndachikumbira kuti dai wemutemo wakandibvunza ndimbowaranga. Ndatenda. Ndakutendawo changamire chiduku nebasa raro kuita. Vazhinji vaitika kana munhu afa hanzi munhu arowa. Munhu arowi, munhu aurayiwe sembudzi kana huku. Saka hama dzinodiwa zvandaona panapa handisati ndambozviona munyika machiduku. Ndatangawo kuzviona first time yangu kuzviona, saka ndotenda achangamiri nebasa guru rari kuita. Ndinoitwa mai chiduku. Ndoda kungotenda nebasa riri kubatwa pano nawo chiduku. Haiziwo nyaya yekutanga, nyaya dzekubudirwa idzi. Dzauya nyaya dzakawanda dziri kupedzwa namambo chiduku. Ndinongotenda kuti mambo chiduku ndimambo anoyananisa. Mambo asina choko muhomwe. Wese anobva pano anobva akasurunguka kuti ndiri kubva zvedu kunotongwa namambo. Nesuwo tiri kufara semudzimai wake. Ndinofarira basa rinenge richiitwa nababa yekumba kwangu. Vari kugona kuenzesa nyika iri kukoyana. Inda pakutenda nemutongerwa waitwa nyaya pano. Ndoda kutenda nevatongi vanotonga zvine ungwaru. Ndigotenda mhuri idzi dzadzine nyaya sekuti ndinonyanyisa kutenda wabatsirana kuti waripire nyaya idzi. Hazvisi zvekuregerera munhu wani munopera mese kuti tsvai. Ndinotenda hangu nezvataitirwa muno mudunhu rekwachiduku chishamiso. Ndotenda hangu.
inda pakutenda nemutongerwo waitwa nyaya pano. Ndoda kutenda nevatongi vedu vanotonga zvine ungwaru. Ndigotenda mhuri idzi dzadzine nyaya sekuti ndinonyanyisa kutenda wabatsirana kuti waripire nyaya idzi. Hazvisi zvekuregerera munhu wani munopera mese kuti tsvai. Ndinotenda hangu nezvataitirwa muno mudunhu rekwaChiduku chishamiso. Ndotenda hangu. Ndinoti Charles Muzhona ndoda kufara nekutanga nemadzimambo edu anogona kuenzanisa vanhu vanoitirana mhosva dzinova dzinenge dzakanyanga dzinenge dzakashata. Toda kutenda vatungamiri vedu, tinotenda kuti madzimambo edu vanhu vakabva kudenga nekuti vanoita kuti tigadzirisane tigone kugarisana mune zvakanaka. Tizive kuti kugara tinogara zvakaita sei. Tinotenda nevatungamiri vanotonga zvakanaka kuitira kuti tigone kugarisana munharaunda. Dei pasina kuti pane madzimambo anoenzanisa vanhu vakaponda nawo, pangadai pane mitumbi yakawanda chaizvo vanhu vachiurayana pachezvavo. Ndinoda kuti pamusoro mambo Chiduku ndonzi Dr. Dze. Ndinoda kuti ichi chiziviso kana kuti chiono chekuti kufa kwembudzi nemunhu kwakasiyana. Mbudzi munoita zvirango, munhu aita haana zvirango. Musauraye munhu asina chichazonemi. Pamusoro ndatenda. Ndoti pasina vanhu vanouraya vanhu. Nokuti paunouraya munhu hauzivi kuti anoenda kupi. Kana kuti punishment yamupa iyoyo ndiyo chaiyo here. Saka zviri pasinayo. Ndapedza kutaura. Ndimani? Ini ndonzi Gururi. Sam Chris. Mambo Nazareth. Dreadiri idread rongonakidzwa naro here kuti mune chivanhu kana kuti? Chivanhu handina baba. Kungonakidzwa naro? Kungoti beza ndiri munhu waMwari. Nditori munhu waMwari pandizviri panapa. Alright. Ndotonamata cheche kwaMaranga. Alright. Ini ndinongoti munhu haurawi. Ukauraya munhu unosangana nazvo. Tatenda. Tadzidza chidzidzo chekuti munhu haangourayiwi sehuku. Zvakangooma ende mhosva hairowi. Ungatsipike ugotsipika zvakadii. Ivhu rinomuka. Saka idi tadzidza chidzidzo nzvimbo kwaChiduku namambo Chiduku. Tadzidza zvikuru munhu haurayiwi. Tatenda hangu. Chingu takazvarwa tisati tamboziva kuti ndozvinenge. Taingozvinzwawo kana maredhiyo, matv. Tisingamboziva kuti tichazvionawo kuno kwaChief Chiduku. Nhasi tazvionerawo tichaudzawo vamwe kuti idi Ngozi ngairipwe. Ndozvandinotaurawo inini ndiri kuno kwaChief Chiduku. Dzidza pano tadzidza. Kune vanhu vari kungouraya vanhu vachiparara, vanhu vasingagoni kuita sei vachipengesa vana vevamwe. Vachigona kusimudza mhepo dziyavesa kuwana vamwe vachiita mapenzi. Asiye munhu achiziva zvaakaita. Tadzidza. Dei zvainzi mari dzinojorerwa kana nesuwo vamwe taigona kuendawo kutsvagawo kuti vana vedu vaitiwo zvakanaka. Vana vachingoita vana mapenzi. Tazviona munhu haurayiwe. Imi munoenda kuchechi here mama? Tienda kuchechi asi tisingazvizivi kuti. Saka munhu akafa anoenda kupi? Tazozviona tainyeperana kuti munhu akafa ari kumirira kuzouya tsuricharira tozomutswa tomuka tosangana nevamwe. Zvino apa hakuna zvekumuka munhu ari kumuka afa umuvhumu. Saka chamunoendera kuchechi ndechekuti chii? Kuhanda apo kuhanza mabasa edu. Tadzidza kuti munhu haurawi. Vanhu vaizviramba kare kuti munhu anomuka. Asi vanhu vese tadzidza kuti munhu anotomuka. Munhu anenge afa anotongoripwa. Saka vakuru vaitaura kuti Ngozi mushongo Ngozi kuiripa. Tazviona nhasi kuti munhu haurawi. Ngozi munhu anotomuka achitotaura. Taita chidzidzo chakanaka kuti kana paine vane ngozi dzomusamirire kuti dzimuke ndai munoripa. Imi munoenda kuchechi here? Ndinoenda. Kana munhu afa anoenda kupi? Kana afa. Handisiya. Anoenda kudenga. Anoenda kudenga. Anongonzi anoenda kudenga hatizivi kuti ndiko anenge achienda. Saka paanozomuka so chii chinenge chakuita? Paanenge amuka anenge anodzoswa, anenge aine mhosva dzake dzaanenge achitaura. Saka zvinoreva kuti kana wapondwa uende kudenga? Hauendi. Mweya hauendi. Unochidzungaira. Noti mushoko dzvene raMwari Mozisi achidzika nemutemo kuvana vaIsraeri anoti usauraye. Nokuti aiziva kuti kuuraya kwakashata, kunodeura ropa remunhu, kunozoita kuti munhu asararame panyika. Ndochienda kuchiitiko chataona nhasi ichi. Chiitiko ichi charidzidzisa chidzidzo chikuru mukugara kwedu nemukuona kwedu kuti munhu haurayiwe.
kuuraya munhu kureva kuti watakura mutoro unogara mauri nekusingaperi. Izvi zvinoita kuti zvinokanganisa mararamiro ewamwe neokwako neokwakaurayiwa. Ndoperera pano. Ndinonzi Isaac Nerwande, ndiri sabhuku Nerwande. Zvandaona pano nhasi nezvataurika ndinozvikudza zvikuru, uyezve munhu haurayiwe sezvataurwa kuti sehuku kana kuti mombe. Munhu chinhu chinotyisa, uyezve ngatiregei kutamba nemunhu. Zvingave kana kuti une mudzimai wako mumba chaimo chaimo, unongomushungurudza, asi zvese zvaunenge uchida haarambe achikubikira. Ngatiregei kudaro, ngatirayirei vana vedu. Makore atakazvarwa ndainge ndichinzwa vanhu vanoita kuchema, ndozoona kune vanoita madetembedzwa, vakadzi vavo varoora vanenge vachitotaura zvinhu zvinoitika. Maita hei, ndiri kutenda. Asi tiri kwamuri kudaro, munoendawo kuchechi? Ndinonamata kuchechi 7th day. Saka inoti kudii chechi yenyu pamusoro pekunge munhu afa? Anoenda kupi? Kana munhu afa anonzi anoenda kudenga. Tingaiti ko kana munhu akuzodzoka achiti ndiripei, tingati ari kudenga here kana kuti haasi? Haasi kudenga, nekuti anenge ari kunzvimbo yekurindira nemabasa ake. Ko iye mabasa ake ndei nekuti ndiye akapondwa? Upi? Apondwa uyo, mhepo yake yadzoka. Saka tiri kuti ari kupi? Akamirira zuva rekutongwa, akachengetwa kunzvimbo inochengetwa vanenge vaita izvi. Mwari ane chekuita naye. Tese tiri muno kune nzvimbo dziriko isati dzizive. Mwari ndiye ane chekuita nazvo. Maita ine tika nyaya iyi pane nyaya mbiri. Kudenga hongo kunoendwa, kudenga hakuendwa. Zvinoitika munhu kana munhu akafa ane pfungwa, hapana kwaanoenda. Anotodzokera mumusha make kutsvaga vakamuuraya. Asi kana munhu akafa asina pfungwa yaanayo pamwoyo pake, achinamata, Mwari anomuchengetedza, haadzoki futi zviri kuita. Uyo ada kutoripwa manzwa apo aitaura kuti toda pabvute paakafira paakazororera. Pane chivanhu chavo chiripa. Saka ani munhu kana akafa isikireti yaMwari kuti ava vakazorora vakarindira, ava vari mudambudziko. Saizvozvi vanenge vaponda munhu so akafuma akafa, so ane dambudziko kusvika aripirana nemunhu waakaponda. Saka neimwe nzira muri kuti kana munhu ukapondwa uende kudenga? Hauendi kudenga, unenge une pfungwa kusvikira nyaya yako yanunurwa. Ndinoitwa Nyika, ndiri muchinda wamambo Chiduku mudare rino. Chatadzidzamo ndechekuti nyaya yauya panapa haina kutongwa namambo ayo. Mambo wauya kuzoteerera mhepo iri kutaura nyaya dzayo kuna vanhu wayo. Havana judgment yavapo. Zvakare ndoda kuti vafundisi musatirasise maningi pakufa kunoita munhu. Muchiti munhu kana afa arowa haana kwaachaenda. Vakomana taita chiwanhu chedu chekuridza ngoma, achibika wawa, achidzora mudzimu tichitaura naye. Zvinhu zviriko izvi. Munhu kana afa harowiba, munhu anodzoka achitaura mhosva dzaanenge apara kune munhu waanenge aitorwa munhu wake. Nyaya iri panapa yakaoma mudunhu muno. Maitai? Alright. Ini ndinoitwa F Mupeti. Nechiitiko chaita panapa chevanhu vakauraya munhu. Inyaya vanhu vanoona sekunge nyaya yadiki kuuraya munhu, asi usingazivi kuti iwewe uri kutouraya hama dzako. Pfuma dzehama dzinopera kuenda, mhuri mumusha menyu inoshupika. Afa harovi. Ndinofunga mubhaibheri chaimo Kaina akauraya Ebho munin'ina wake. Shoko rikabva kudenga richiti wagumbura Mwari nekuuraya kwawaita munin'ina. Kureva kuti Mwari haatofari nazvo.
inogona itori Ngozi iri kutobuda pamunhu apa ichitaura nesu iye akafa hake kare, asi chinozooneka kuti ndiye chaiye iri kutaura shona sematauro aingoita kare. Saka munhu haarovi. Kuuraya munhu handiko kutonga mhosva. Akaurawa 16 years ago, but nhasi tiri kuona ari kuuya achitaura ega achibuda pamwana apa. Chishamiso chimwe chandakaona inini kubva pakauya padare ndotonga dare rino namambo chidoko. Akaita nguva diki yekuti ndoda kuti ndimbobva pamwana wangu nditaure kumhuri yevakandiuraya. Akabva pamwana wake akauya pamhuri yevakamuuraya. Tikaona munhu akutotambudzika nemhepo iyoyo tiri pano padare kudai so. Atambura munhu akabatwa akaiswa apo. Akanzi mutakure auye padhuze. Akauya padhuze zvikanzi ndasiriswa nekuti iwe une kamwana kadiki. Saka ndakukubvisa, ndakubva pauri ndinda kutokubata. Ambotanga kuti ndoda kuita zvendiri kuda kuita mese muzive kuti ndine power nezvandiri kuita panapa. Kwakubva pamwana wake kuenda pane vakaponda vaya, vane hama dzakaponda. Tiri pano akaipodza kuti mhepo ibva, ndanga ndaenda kuti hama dzake dzizive kuti veruzhinji vanovhiringika kana taakutaura nezvemhepo uye zvetichitaura nezvemudzimu. Mutsauko wemudzimu nemhepo ndeupi? Mhepo chaiyo yakaipa imhepo isina zita. Mudzimu uri kutotumidzwa kauye kuti sekuru wangu kana kuti teteguru wangu ndo mudzimu uyu. Ino kana ichinzi mhepo chinhu chakatoipa. Zvangofana nemhepo inongofamba ichiwaranyura dzimba. Mhepo chinhu chakatoipa. Hakuna mhepo yakanaka. Mhepo hainzi yakanaka. Ko handiti ruda kuripwa? Inoda kuripwa. Kuurawa kwayakaitwa. Kwayakaitwa. Saka yashata papi? Aiwa, yashata kweri kunoripisa uko, yakuripisa vakawanda nevasina kuuraya. Iwe uripo hako wakauraya, hauna zvikwanisiro. Tingaswerera. Toda kuti mutiudzewo mutsauko wemhepo nemudzimu. Mudzimu vazhinji vese vanoti mudzimu wemusha. Mumusha menyu mune madziteteguru enyu madzibaba enyu ndokune mudzimu. Mhepo inongotumirwa inoita zvese yakasiyana nemudzimu. Mudzimu vamwe vanotoishandisa kuchengeterwa musha nemudzimu wemunhu akafa kuti ipapo apa ndopatinoraramira tiri. Manje mhepo iyo kuti seNgozi neimwe mhepo iri munyika haina tsitsi semidzimu. Inokrasha, haina mhosva yakangovhiringidzwa kana mwana kana mai, inokrasha zvese. Ndo mhepo yakaipa iyoyo. Midzimu mhepo dzakazara mumisha, midzimu yakazara mumisha mese munyika mese, chivanhu chirimo. Vanotochitambira doro vachichidaidza mudzimu, vachitamba nawo, vachiswera nawo, vachifara nawo. Mhepo haina basa iroro rekufara nevanhu. Chamakakanganisa inotondiripe because haisi hama yemumusha imomo. Right, ndiri kuona muri kusimbisisa pakuti mhepo yakashata. Inini ipapo ndo pandine dambudziko napo. Nekuti tikatarisa vakarwira nyika ino, vakafira nyika vachisunungura imi neni. Nhasi uno mhepo dzavo dzabuda. Vashata papi? Chatinoita tisingagoni kudumidza mazita. Kana titi mhepo totaura malanguages akawanda pamhepo. Iri mhepo. Saka nimwe mhepo yamuri kutaura kuti inozonzi yashatei, imwe ndo yakarwira nyika. Nyika yakarwirwa nemidzimu. Haisi mhepo. Midzimu ndo yanga yakatungamira vana veZimbabwe. Vachiti kana vakarara pamusoro pemakuwa usiku hwese varipo, hapana chaivawana. Vaichengetedzwa nemidzimu yavo. Ndikubate ipapo. Midzimu ndo yaichengetedza. Ichokwadi ichocho. Asi nhau dzatiri kuburitsa mazuva ano, pakangoita munhu anouya panapa kana achiita zvechivanhu akapa vanhu buta apa, kana nyangwe asina kupa vamwe vanhu mhepo dzinenge dzatobata. Ndine comrade Ningi, ndakafira ndiri kwaMutare, ndiri kuHonde. Saka ipapo mudzimu here uyu? Izvozvo tiri kutaura tinosanganisa.
kuti takati mhepo hatizoziva tiri kutaura mhepo ipi. Tikati midzimu toti mhepo. Mudzimu haisi mhepo. Mudzimu ndo usingatauri chirungu. Mudzimu unotaura utauri chirungu. Unotaura zvetsika dzenyu nemagariro enyu neunhu hwenyu hwemumusha menyu. Ndiyo nhau yatanga tinayo muri yeZimbabwe. Tongai tinzwe, toda kunzwa mafungiro enyu. Mhepo yakashata here kana kuti mhepo yakanaka? Nekuti inini maonero angu mhepo inounza justice ipapo zvinhu zvichibva zvati twasa zvogadzirika. Nekuti iye kuti hameno ramangwana Mwari anodzorera, dzimwe nguva hatisi kuzoona kudzorera kwake kune vanenge vachiita mabasa avo. Naizvozvo tongai tinzwe, munoti kudini nayo nhau iyoyo. Ndoda kuti mundipatsanurire pakati pemhepo nemudzimu, uye zveka mundiudzewo kuti chinonzi mhepo chakashata here. Mhepo dzinombori nemakategori mangani? Ndofunga manzwa zvataurwa nevatauri vakasiyana-siyana. Tongai tinzwe, ndimi kaMadzimbabwe. Kana munhu afa anoendepi? Tine mawovets, tine varwi verusununguko vakafira mumasango akasiyana-siyana. Nhasi uno mhepo dzavo dziri kutaura kuti ndoda kuvigwa kune vedzinza rangu, ndoda kuchemwawo sezvakaitwa vamwe, zvichireva kuti varipoka pano pasi. Vamwe vanotaura kuti munhu kana afa nekupondwa haaende kudenga. Ipapo ndo pane mubvunzo mukuru. Ko, kana iye anga ari mufundisi obva apondwa, chitadzo chake chazobva kupi? Chii chinomutadzisa kupinda denga? Ko, kana achipinda denga, ko paanozodzoka akurwisa kuti ndakapondwa, zvinenge zvichimbofamba sei? Zvinoreva here kuti vese vari kudzoka vachirwisa vakavauraya havapinde denga? Tongai tinzwe, toda mhinduro. Ranguzita Ndinonzi Edrunesha. Sekuva dzese muri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Mucomment section tiudzeiwo zvamunofunga. Kana munhu afa anoendepi? Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.